Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. Tiri panapa panokuigira nyaya dzinenge dzichiitika mativi mana ose nyika yeZimbabwe. Nyaya ndine panapa inyaya yekutika inoshamisa. You know, I'm a big fan zvinhu zvinenge zvichiitika kana tema stories kana tema cases anenge achidirwa nawo na Prophet T Freddy. Sandroga nchiti every Sunday pepe ndinoona masermons awo, ndinoona ma prophecies awo avanoburitsa. Saka ndozokupa iwo imimi kuti mugare muchiziva zvinenge zviita sei zvinenge zvichiitika. Saka panapa ndine nyaya iri kunakidza panapa singaiti murume akanopa mukadzi wake kumusha mwana wake asi akanyepa kuti mwana wemunin'ina wangu atizwa nemukadzi wake. Saka kuti muyatsonzwi nyaya iyi kusvika yapera then mumakomenda kuti mukuinzwawo sei, muri kuonawo sei zvinoitwa nevarume. Sometimes vachinzwa varume imbwa paipe wakazonzwa mastories ariyaza zvishiwa navarume asadaro. So anyway guys, gandiplay a video inoi tonzwa kuti zvakamira sei kana pachinge paina vada kumaketa nesu vakasununguka kumaketa zvavo nesu. Namba dzedu dzechingobuda dzichifamba pazasi apa makasununguka kuti bata, we are open for business. Tiripo pakuti tishandidzane tishande zvakanaka. So for now ndingamboplay a video iri mumboona kuti wagwana. Makadi mama. Tripen Makadiu. Hi, how are you? Makadi. What is it? Ndinofara zvangu Prophet. Muroeremo. Now listen to me now, mama. Say mauya nemwana uyu. Mwana uyu ari kunetsera kuziva kuna amai vake. Koima musi mai vake. Mwana womunin'ina wemurume wangu akatizwa nemukadzi. Varoerema. Akasiwa achiri mudiki diki. Varoerema. Iwo mama wako unovaziva here? Handivazive. Kozita? Zita ndakangonzwa kuti vanonzi Maria. Marian? Anzi Moyo. Hai. Ipapa chero kada kuvatsvaka nekuwanda kwakaita ana Moyo. Unoziva chero kaenda paFacebook kada unoti Moyo. Unoona moyo bheki mpilo moyo bheki temba moyo kumusha kwainzi munana munene kuko kumusha kwacho makanzwa ndekupi mama hamukuzivi ndekwani kwamai vacho takangonzwa kuti anzi kumberengwa yeka ndokunana munene koko hanzi ndokunana munene ikoko. Pakashata. Bheki ukataura kumusha kwaka anofara nana mai Manyere unonzwa kuti zvangu zvaita. Amberengwa ndoifarira. Amberengwa ndoida. I hope I will go there. Makanzwa kamuridzo here keyokumberengwa aka kamuridzo aka yaboo zvekuti. So mother, now ndoda kuti muteerere so tinoti tiende michana because munoziva kuti isusu patinoita kutaura so teta toona nyaya dzedzapedzerwa kudhara takungoita kuti mimi nemuchinzwanani takutaura so nyaya teta dzipedzera kudhara. Whatever the case might be, ndiri kuoneswa even imi muchiuya nemwana wemamuvimbisa mukati kuwana mai vako chiri kusaona mai vako ini ndini mai vako. Ichokwadi. Ndizvo zvamamuudza. Ndo zvandatomuudza izvozvo. Listen to me now. Ichi chakaitika kuti imimi muzogara nemwana uyu. Mwana uyu akauya nemurume wangu kumusha achiti bamunini vatizwa nemukadzi. Ndokutanga kugara kwamakaita. Ndokutanga kugara kwandakaita nemwana uyu. Tikazongowira nemurume wangu tingatichengetei mwana. Ko ivo bamunini baba vake vari kumuchengeta here? Havazi. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Tomoka. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu tomo. Ndotaura here? 4. Now, listen to this, Mama.
The good news is, ndine good news ne bad news. All right. Ndiudzei mama kuti muda wanditanga ne good news here kana bad? Ne bed. For. I remember kumusha wainzi na mama. Peza kudya ndizokurova. Right. Wakomana apa jikike ka. Waudzikonzera uzorowa arimedzeke. Muda wanditanga ne bad, but I will start with the good. Ndodzoka pa bad. All right. The good news is tichibva pana panasi tichaziva truth yemwana namai vake. That's the good news. But now the bad news is, ndirikuoneswa paine mumwe murume, but murume uyu wakaita girlfriend yake, but girlfriend yake inoda zvemafaro, inopinda mubhawa. Girlfriend yaita nhumbu, mwana ari mudiki, ndobva yati kumurume, chitora mwana wako, ina handigona kugara naye, nekuti mwana uyu ndikagara naye anozonditadzisa kuita mabasa angu ekupinda mubhawa nei. So ndichiona kudaro ndaoneswa murume uye wakaita kuramirwa mwana, ndobva anzi enda nemwana wako. Mwana uyu murume uyu ndokuti dhuu kufunga, akati ndinoenda nemwana uyu sei kumukadzi, zvandakaroora. Ndokutora mwana ndokuenda naye kumusha kwaive nemukadzi panguva iyo. Ndokusvika kuti mai mwana shura raitwawo nabamunini vane mukadzi wavo, saka mukadzi wavo uyu angovatiza nemwana uyu. Mudzimai akatarisa mwana, immediately the woman fell in love with the child. Ndokubva abonda nemwana akati mwana uyu awangu. But chokwadi ndechekuti mwana wemurume wenyu waakaita naye negirlfriend. Ndo the good news mama, asi bamunini vakangoshandiswawo vakangobvuma kuti vane mwana, but bamunini havana mwana, bamunini havatombouya. Asi dai akanditaurirawo kana iprofeti kuti mwana ndewako, ndaingomutorawo semwana wangu sematorero andanga ndingomuita kuti mwana wangu, pane kuti dai akandinyepera. Zvinotyisa kakutaura chokwadi chakadaro. But one thing that I love about it mama, ndechekuti imimi rudo rwamana rwone mwana uyu haruna anogona kuzopinda pakati. It's true. Girlfriend inonzi Maria, girlfriend inonzi Moyo, ndekumberengwa. But even chero murume wenyu wacho haatoziva kwaari nekuti munhu anoenda apa achienda apa, ndambomuona ari kuCape Town adzoka aenda apa, ndamuona ari pakati adzoka aenda apa. Koreva kuti mwanangu, mai vaurida kuziva, hakuna vamwe mai vanopfuura mai vauinavo. Hakuna mai vanosiya mwana achigara kwavasingazive. Mai vatinoziva vanoita chipfambi nemwana wavo kumusana kana vakundikana. Amen. Mai vatinoziva havarase mwana chero zvodii. Amen. Ava havazi mai zvamuchose. Hana yapakaipa baba. Ndimbire kuti vanoperekedzwa neminana.
vanoperekedza neminana, vanoperekedza neminana. Saka guys, ndo zviri kuitika mumastreets izvi. Tingori papa kukupakurira nekukudzai zvinenge zvichiitika mumastreets. Mugare muri up to date, mugare muchiziva zvekusanganawo nevamwe kuti hey, kuti next time uona kuirohwa uriwo unofanira kuti ungwarewo. Saka zviri important izvozvo, tigare tiri up to date. Guys, don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.